Aiwa, muri yeZimbabwe pane mashoko anoshamisa, mashoko enhau dziri kuitika munyika yedu, munyika yeZimbabwe, nokuti tiri kuona kuti pane nhau inobuda, nhau inokashamaza, nhau inopisa, nhau ine ropa mukati, yekuti pamafresh elections achaitika munyika yedu, munyika yeZimbabwe, pane possibility yekuti mnangagwa anokwanisa kusacontesta. Aiwa, muri yeZimbabwe, sasa tambopinda dhipu munyaya iyi, ndokukurudzira chibva wasubscribe waulike wotina on the bell icon, tambochiwana maupdates atinokupa pano paZim News Live. Saka muri yeZimbabwe pane bepa rinonzi Africa Beauty or Ruined rinouya richiexposa nyaya richiti hanzi the president told the top decision making board which met urgently during his leave that there's a possibility that fresh elections will be held in Zimbabwe. According to an agreement between the president and his VP, and the VP Chiwenga would contest in the next election. Retired General Constantino Chiwenga is just grabbing his chance if needed a fresh elections on the card. Saka muri yeZimbabwe ndozvika zvichitaurwa kuti aiwa pane possibility ameno kuti zvinhu zviri kuitika kumusoro uko kuti mnangagwa anokwanisa kana kungosundurwa kuside Chiwenga akacontesta pamafresh elections ada kuitika munyika yedu, munyika yeZimbabwe. Saka nyaya inoendera mberi ichiti there is a split in war veterans right now. One fraction is backing retired General Constantino Chiwenga and the other is backing President Emmerson Mnangagwa. The war veterans backing the president are led by Chris Mutsvangwa. The splinter group backing VP Chiwenga has announced that they are no longer recognize Chris Mutsvangwa as their chairman, and indeed the president Emmerson Mnangagwa is their patron. Saka muri yeZimbabwe iyi nyaya iyi takuona kuti nyaya isina kumira mushe, kuti pakunzi pava a split between Mnangagwa na Chiwenga, kuti pane war veterans akubheka Mnangagwa neakubheka Chiwenga. Saka muri yeZimbabwe chimbotiudzai kuti munofunga kuti kudii pamusoro penyaya. Ndo nyaya tamboti kuvigire tichimbopinda dhipu nyaya tinotsvaka kuti nyaya iyi yakanyasa kumira sei. Saka chimbotipai maonero enyu tudze mina comment section medu. Aiwa, muchisubscribe kulike notina on the bell icon, tambochiona maupdates anokupa pano paZim News Live.